Thank you for the valley I walked through today. The darker the valley, the more I learned to pray. I found you where the lilies bloom by the way. So I thank you for the valley I walked through today. Thank you for every hill I've had, and every time the sun didn't shine. Thank you for every lonely night I prayed till I knew everything was alright. And I thank you for the valley I walked through today. Life can't be all sunshine for the flowers who die. The rivers would be deserts or barren and dry. Life can't be all blessings, for there would be no need to pray. So I thank you for the valley I walked through today. Thank you for every hill I've had, and every time the sun didn't shine. Thank you for every lonely night I prayed till I knew everything was alright. And I thank you for the valley I walked through today. Thank you for every hill I've had, and every time the sun didn't shine. Thank you for every lonely night I prayed till I knew everything was alright. And I thank you for the valley I walked through today. Friends and loved ones die here below. We are left with distant eyes all the time. Don't lose hope, O child of God. God shall wipe away all tears. There'll be joy evermore, home at last. Friends and loved ones die here below. We are left with distant eyes all the time. Don't lose hope, O child of God. God shall wipe away all tears. There'll be joy evermore, home at last. Weeping only lasts for the night. Someday Jesus Christ will return. As the eastern sky breaks and darkness flees away, joy comes in the morning. Pain and sorrows gone yonder there, in that land of pure delight, Beulah land. No more crying in that land, no more parting over there. There'll be joy
Manhero akanaka vana vaMwari, manhero akanaka to our online viewers. Tinokuchingamidzai kuchirongwa chedu Come Let Us Reason Together, an evangelistic campaign with Pastor Betera. Toda kukutendai nekuteerera kwakanaka, especially vari online. Tokutendai mese masvika muri kuona nesu pamwe chete. Toda kutenda zvekare group redu, our guest group Nharirire, riri kutipa mumhanzi, mavaona vachitipa 2 songs dzakanaka dzatikomborera. Toda kutenda pane nguva chavadaidza zvekare vauye vatipe nziyo second song. Kana vatipa second song, mushure me that second song izwi ratichanzwa ndere muparidzi wedu Pastor Betera. Ngatisimuke tishumire izwi, ngatishumire izwi raMwari. Tikasimuka tishumire izwi, nyika ichawana ruponeso. Ngatisimuke tifambire Mwari wedu. Ngatifambe nesimba, mubairo uriko kudenga. Ngatisimuke tiparidze shoko rinomutsa vakarara. Tikasimuka tishumire izwi, nekuti nguva ichazopera. Ngatisimuke tifambire Mwari wedu. Ngatifambe nesimba, mubairo uriko kudenga. Ngatisimuke nekukasika, tikasimuka tiudze zvaJesu, ari kuuya panguva shoma. Ngatisimuke tifambire Mwari wedu. Ngatifambe nesimba, mubairo uriko kudenga. Ngatisimuke tifambire Mwari wedu. Ngatifambe nesimba, mubairo uriko kudenga. Greetings, church. Manhero akanaka sangano raMwari. We want to greet you also, our online viewers and listeners. Welcome to the program, Come Let Us Reason Together. Come Let Us Reason Together. It's a series at Chaita for the upcoming 7 days. We are focusing mainly on doctrinal issues, but issue iripo ndeyekuti Mwari varida kureasona nesu through the scriptures
Come, let us reason together. So this evening our presentation ine mubvunzo uri kuti isimba ripi rinoita zvinhu zvinoshamisa zvakadai? Isimba ripi rinoita zvinhu zvinoshamisa zvakadai? So even satatopinda mupresentation yedu toda kubva tapindura mubvunzo iwoyo kuti isimba ripi rinoita zvinhu izvi. Saka mhinduro yedu inobva yauya iri pachena. Ngirozi ndidzo dzine masimba ekuita zvinhu izvi. Ngirozi ndidzo dzine masimba ekuita zvinhu zvakadai. Saka we are going to talk about angels. Toda kudzidza zviri ngirozi tichishandisa Bible. Zviri ngirozi, we are going to be using the Bible. Saka chekutanga toda kupindura mubvunzo wokuti ngirozi dzakabva kupi? Ngirozi dzakabva kupi? Where did angels come from? Ngirozi dzakabva kupi? So we are going to use Colossians chapter 1 verse 16. It reads, nekuti maari zvinhu zvose zvakasikwa, zviri kudenga nepanyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwe, kana zviri zvigaro zvoushe, kana ushe, kana vabati, kana masimba, zvinhu zvose zvakasikwa naye, zviripo nekuda kwake. So tisatatenda kure Bible rikuisa pachena kuti anything in this world chiri noun, chinhu chese chiri panyika chine zita chatingati a noun, chiripo because God created. It is there nekuti Mwari akasika. Saka panobva paita question yekuti okay, ngirozi it's a noun, chinhu chiriko. Saka dzakasikwa ri? It's very interesting. Dzakasikwa ri? We are going to use Psalms 148 from verse 1 to 5. Psalms 148 verse 1 to 5 inotiyo, haleluya, rumbidzai Jehovha, murumbidzei imi vatumwa vake vose, murumbidzei imi ndudzi dzake dzose, murumbidzei zuva nemwedzi, murumbidzei nyeredzi dzinovhenekera, murumbidzei imi kudenga kwekudenga denga, newe mvura zhinji iri kumusoro kwekudenga, ngazvirumbidze Jehovha nekuti iye wakarayira zvikasikwa. So it is emphasizing kuti Mwari ndiye akasika zvinhu zvose izvi. But toda kupindura kuti dzakasikwa ri? So tiri kuona kuti Mwari ndiye akasika nyeredzi, zuva nevatumwa vese. But tauda kuchiona kuti dzakasikwa ri ngirozi? Job 38 verse 4. Are you following, church? Job 38 verse 4. Let's follow this closely. Iwe wakanga uripiko pandakateya nheyo dzayo dzenyika, chindiudza kana uchiziva. Ndi Job ari kubvunzwa naMwari. You know the ordeal ya Job. Atambura, arwara, mafriends atraya kumuita console, aramba zvese kusvikira Mwari vazoya pachavo. Zvikanzi Job, buda panze titaurirane, I've got questions for you. Zvikanzi nhai Job, wekenga uri kupi pandaiteya nheyo dzenyika? Ndianiko wakatara kukura kwenyika? In other words, Mwari aibvunza Job kuti mamezhero andakaita nyika, density, circumference nemavolumes zvese, waivepo here pandaizviita izvozvo? If you read now from verse 5 it says, ndianiko wakatara kukura kwayo? Kana uchiziva, chindiudza kuyerwa kwayo. Job 38 verse 6 inobva yapedzisa ichisa pachena yoti kudii? Yoti, ko nheyo dzayo dzakatewa pai? Kana ndiani wakaiteya ibwe rayo repakona? Yobva yati pazvaitika zvese izvi Mwari achisika nyika, achimezha zvese into proportion. Verse 7 inobva isa pachena ichiti panguva iyoyo yakaimba nyeredzi dzemambakwedza, uye vanakomana vaMwari vakapurudza nemufaro. The point which I want you, church, kuti mubate ndeyekuti pakasikwa nyika inoi, when God was creating this earth, paaiisika pari kunzi naJob 38 pane vaiona achisika, which means kuti pane mamwe ma-created beings angaako before Genesis chapter 1. And the Bible kuna Job rabva rati, these were stars, rataura richiti nyeredzi dzaimba. But if we continue reading, Bible rinozoisa pachena kuti dziri kunzi nyeredzi idzi chii Mwari paakanga ari kuseka. Now we go to Isaiah chapter 14 from verse 12. Toda kunzwa kuti nyeredzi dzakaona Mwari achisika. Inyeredzi dzatinoziva here, these luminary bodies in the skies, Bible riri kuti kudii? Isaiah 14 verse 12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning?
ndozvainotaura. How art thou cast down to the ground? Ndozvainotaura. Maybe ngatiiverengei tichiisa nechirungu. Inobva yati, for you said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. Mainzwa nyaya yestars ya, nyeredzi yadzoka. NdiLucifer ari kuti ndoda kuti chigaro changu chiende pamusoro penyeredzi dzaMwari. Maybe let's do it. Tichiverenga neshona inoti, iwe wakati mumwoyo mako, ndiSatani, wakati mumwoyo mako ndichakwiridza chigaro changu cheushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari. Ndozviri kubuda panapa. Ndichakwiridza chigaro, ndichagara pamusoro pegomo reungano, kumusoro kumativi ekumusoro. This is Lucifer anga ari kutaura chinhu chakadai. Saka pfungwa yandiri kuda mapanzwa panzi futi nyeredzi. Nyeredzi dziri kurehwa in this form, these are angels. Muchaona as we progress zvichaita zvichijeka kuti nyeredzi dziri kutaurwa these are angels. Saka tikadzoka kuna Job 38, kwanzi Mwari paaisika nyika, angels were ululating, dzaipururudza. Day 1 Mwari akati ngakuwe nechiedza, ngirozi dzopururudza. Day 2 oti mvura ngaiparadzane. Day 3 oti malandforms ngaabude kuite vegetation. Day 4 oti ngakuite malights mudenga. Pazvaitika Job yati aipururudza inyeredzi dzaMwari. These were angels. Saka tapindura mubvunzo wokuti kudii? Ngirozi dzakasikwa rii? Kwanai kuita kunge mazvibata. Muri kukurumidza kunge mazvibata, hamuna. Ngirozi dzakasikwa before creation of this earth. Pfungwa iyoyo kana yabatika, we can now progress zvisina kana dambudziko. Tinogona kumove 7. Revelation 12 verse 7. Zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikael nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa iine vatumwa vayo. Saka panapa takutointroducwa hondo yakaitika kudenga. Pari kutaurwa 2 beings, Michael neshato. But both of them vari kunzi vanga vaine ngirozi dzavo. Saka pari kunzi Michael nengirozi dzake vakarwa neshato nengirozi dzavo. Chii changa chaitika pataverenga kuna Isaiah? Lucifer akazova Satani, aida kuinzana naMwari. Not kuinzana as in physical stature, but aida kuti zvinoitirwa Mwari iye aitirwewo. In other words, he wanted worship. Saka Mwari mukadzidza kuna zvakazarwa 14 verse 6 na 7 inoti, ityai Mwari, namatai akasika denga nenyika nemakungwa. Anonamatwa ndaakasika. But Lucifer manje aida kunamatwa iye asina kana chaasika. Are you following? Saka hazvina kumira mushe kudenga manje. Hanzi kwakava nekurwa. God could not tolerate that. Saka ndopari kunzi Michael, tichazoona. Michael is Jesus himself. Ndobva akuchirwa naLucifer uya anga afurira dzimwe ngirozi. Saka manzwa Bhaibheri rakuti Lucifer kana kuti shato nevatumwa vayo. Bhaibheri rinobva rati pavakakundwa vakakandirwa pasi. That's verse 8 zvakazarwa 12. Verse 9 yobva yati ruminda rweshato yakatora a third yenyeredzi kudziwisira pasi. Ipapapo ndopandoda kuti mufollow up. Ndikuona kuti muri kugutsurira chechika, pandoda kuti mubate chinhu ichi. Pane point yatataura umashure yamangobvuma nekuti ndaitaura, but inobuda zvakanaka tichiverenga zvakazarurwa. Iri kuti akakundwa akakandirwa panyika nevatumwa vake. Ndizvoka? Vakakandirwa pasi pamwe chete. Zvakazarwa chapter 12 verse ya 9 ndio inobva yachipedzisa yoti iyo. Zvakazarwa 12 verse 9 inobva yaburitsa kuti ruminda rwayo shato rwakakweva chetatu chenyeredzi. Haruti rwakakweva chetatu chengirozi. Mapabataka, hakusi kuti Satani akadonhedza these stars in the heavens. No. Ruda kuti tibatanidze na Isaiah 14 na Job 38 kuti dzanga dzichinzi nyeredzi dzaimba Mwari achisika, nedziri kunzi naSatani ndoda kukwirira kupfuura pane nyeredzi dzaMwari. These are not the luminary bodies in the sky. Ndo dzaitova ngirozi because ndo dzaakadzingwa nadzo pano. In other words, patinoti stars muBible tinofanira kutarisa context kuti pari kurehwa here these shining bodies in the sky kana kuti pari kurehwa angels.
angels. So in the case of zvakazarwa 12, ari kunzi nyeredzi dzakakwevewa vatumwa vanga vafurirwa naSatani. Ya, apa ndaona mapabata manja paita zvakanaka. But ndoda kuti muchiona zviri kuitika pavhesi 12 yazvakazarwa. Toda kukurumidza kudzidza panyaya yedu yekuti ndiani anoita zvinhu zvinoshamisa izvi. Tafanopa answer tikati ngirozi ndidzo dzine masimba ekuita izvi. So we want to move very quickly. Zvakazarwa 12 verse 12 inobva. Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo imi nyika negungwa nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Now I have got an exercise for you, church. Akadzingwa kudenga ndiani? NdiSatani nengirozi dzake. Akadzingwa kudenga ndiani? Satani nengirozi dzake. Vateereri, akadzingwa kudenga ndiani? Satani nengirozi dzake. But mazonzwa here kuti akasvika panyika ndiani? Hanzi saka farai kudenga nemi munogarako. Une nhamo iwe nyika nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri. Chadzingwa kudenga ndiSatani nengirozi dzake. But chasvika panyika bhaibheri riri kuti mweya wakaipa. Saka zvobva zvaisa pachena manje kuti mweya wakaipa dai iri metsi is equal to Satan plus his angels. Yabatika kapa. Chadzingwa ndiSatani nengirozi. But chazosvika panyika mweya wakaipa. Kureva kuti chiri kunzi mweya wakaipa ndiye Satani nengirozi dzake. Meaning to say, mwatinoti mweya wakaipa tiri kuedza kungoreva Satani nengirozi dzake. Ipapa ndiri kutoona pane ka discomfort because kune vangu vajaira kuti mweya wakaipa unobva kuna tete kumhondoro. Ani mazona kune vanoti mweya wakaipa unobva kumakuva. But bhaibheri ratotibatsira kuti ngirozi dzasikwa naMwari by today dza in two groups. Good angels dzinotungamirirwa naMichael, nedzakaipa dzinotungamirirwa naSatani. Saka kana ipapo pajeka ngatimboona kuti dzakawanda sei. Zvakazarwa 5 verse 11 inoti there are thousands upon thousands upon thousands. Innumerable hadziverengeki. Saka chatoda kukurumidza taita in case time inoita shoma zvakanaka kurwa mapoints akakosha. Toda kukurumidza taona magumo engirozi. Taona matangiro nemapoka 2 adzanadzo. Saka tauda kuti tichiona kuti dzinoguma sei. Dzapanduka kudaro plani ina Mwari ndeyei pamusoro pengirozi. Jude chapter verse 6. Navatumwa vasina kuchengeta ukuru hwavo, asi vakasiya pavaifanira kugara, vakachengeterwa muzvisungo zvisingaperi, pasi peri maguru kusvikira pakutongwa kukuru. So they are reserved, these wicked angels. Mweya yakaipa. Hanzi nebhaibheri Mwari ane plani yekuti pakutonga kukuru azodhila nevatumwa ivavo. 2 Peter 2 verse 4. Nekuti kana Mwari asina kurega kare vatumwa vakatadza, asi wakavakandira mutataro ndokuvachengeta akavaisa mumakomba erima kuti vachengeterwe kutonga. Saka God has got a plan about wicked angels. Soon and very soon pakunopera kwenyika Mwari achadhila nadzo. Saka tatanga matangira adzo ndobva tamhanya tikanoona maguma achaita mweya yakaipa. Saka ngatichifila ipakati apa chanetse kufila tinoita kumhanya. Zvii zvatinoda kuti tizive about ngirozi. Zvii zvatinofanira kuziva about vatumwa vaMwari. Ndo zvatauda kuenda kuti tipindure tikwanise kuwana mhinduro ipapo. What can we learn about vatumwa vaMwari? Saka zvatakuita zvinezvi chechi yaMwari, zvatakuita vanhu vaMwari, toda kungoona kuti ngirozi dzakasiyana zvakadii nevanhu. Tikangoona kusiyana kwadzakaita, tineta topindura mubvunzo wekuti ndiani anoita zvinhu zvinoshamisa zvakadai. Saka so far I want to assure you, not assure you, let it sink in your mind that we are not alone on this planet. Hatizi toga. Pauri kuenda kubasa, pauri kuya kuchechi, patiri kuenda kuchikoro, ngazvipinde mupfungwa kuti tizive kuti tatonzi hokoyo nyika, takashanyirwa nengirozi dzakaipa. Saka we are not alone on this planet. Saka ukaziva kuti hatisi tega,
pane varipo vari kumaira. Unofanira kuziva kuti vatinavo panyika vanogona kuita zvipi uye vane masimba api. Saka taakupindura, uchienzanisa munhu nengirozi zvakasiyana pakudii. Uchienzanisa munhu nengirozi zvakasiyana pakudii. Toda kutanga naHebrews chapter 2 verse 5 tosvika pa7. Nekuti nyika inouya yatinogara tichitaura ndozvinotaura Romans, Mwari haana kuiisa pasi pevatumwa, asi akareva pane imwe nzvimbo kwazvo, kwakukotwa Psalms 8 manje verse 4. Zvikanzi Mwari akataura pane imwe nzvimbo naDhavhidhi akati kudii, akati, ko munhu chii zvamunomufunga, nemwanakomana womunhu zvamunomushanyira. Verse 7 yobva yati, makamuita muduku zvishoma kuvatumwa. Po pfungwa iri kutaurwa nemunyori webhaibheri ari kuti, Mwari munondishamisa. Because ndikafunga kudenga kunonzi kune ma-streets of gold, kune zvinoshamisa nemichero yakanaka. Nhai Mwari, zvinhu izvozvo mabva mafunga kuitira munhu here shuwa? Ndopfungwa inotaurwa naHebrews. Saka Hebrews ari kuti instead yekuramba makaita tsome-tsome nesu, makaita tsomo-tsomo nesu kudai so, madii kuitira vatumwa vanenge vari nani panesu. Manyanya kufunga munhu zvakadaro sei, yeti mune zvimwe zvamakasika zviri better than human beings. Wai mabva matifunga kudaro kutiitira nyika inouya ine ma-streets of gold, tanyanyokoshei, ingawani tinoziva kuti ngirozi are better than us. Saka Bible ratoisa pachena kuti uchienzanisa munhu nevatumwa, ngirozi dziri padanho rinani repamusoro. Pabatika ka. Saka ngatitange, ini ndoda kuona kuti tiri kufamba tese. Mwari ndiye akasika zvese, ndizvo here chechi? Are you following? Saka after God, next level angels. Ndizvo ka? Then hanzi pane zviri pasi pengirozi vavanhu. But ukaerenga Genesis 1 inobva yati Mwari asika nyika akabva aiisa pasi paAdhamu. Which means hierarchy yedu, if we are to follow it, inofanira kuti Mwari padenga, tevere ngirozi, tevere vanhu, tevere zvimwe zvese zvakasikwa. But imimi manje pamunondiconfuse. Imimi church, even imimi our online viewers, pamunondiconfuse. Pamunotaura mweya yetsvina ichikunetsai. Hanimaona order yacho, Mwari, ngirozi, munhu nezvakasikwa. Church, munhu anoti akafunga kuti ari kunetswa nemweya yetsvina, unoona anobva level yemunhu ouya level yepasi, kutora mvura, matombo, zvitori pasi pemunhu, otora matombo nemvura, oti uyai mundirwisiro chiri pamusoro pangu. Inini hazvindimekere sense kuti wanetswa nechiri above you, chine more powers than you, but uri kunotora chiri inferior than you kuti chirwise chiri superior than you. Saka muri kunzwa tiri kuti come let us reason together. Uyai timbonyatsoreasona nyaya tiona kuti Mwari ane zano ripi, are we doing it the right way? Ndo zviri kudiwa naMwari here? Maybe tisati proceed after I've got a question for you. Ndoda kuti muzondipindura panopera lesson inoi. Pekuti vana vaduku vakafa vanoneita ngirozi here. Halo? Ndoda kuti mupindure mubvunzo uyu. Vana vaduku vakafa vanodzoka dzangirozi here. Anza tatoipa pane zvatadzidza so far. Saka toda kuti mugoresponda to that. Anyway, sei Bible riri kuti ngirozi dzine chimiro chinopfura vanhu. Mabasa 10 kubva pavhesi 1. Inoti zvino kwakanga kuine mumwe murume paKesaria wainzi Cornelio, waive mukuru wehondo yeItalia. Munhu ainamata Mwari uye iye neveimba yake yose waipa vanhu zvipo nguva zhinji nekunyengetera kuna Mwari misi yose. Ndo zvainotaura. But verse 3 inobva iti zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva akaona kwazvo, ndobva avhunduka, ndobva ona mutumwa achiuya kwaari, akati kwaari, Cornelio. Iye akamutarisisa achitya, ndobva avhunduka, akati chinyiko Ishe? Ndobva audzwa zvikanzi, akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari zvarangariro. Muna kunzwa ini. Imimi manje timu rakanditarisa imimi chechi yaMwari, muri kungokwidza minamato chete kuna Mwari.
kukundwa nagunman Cornelio ari kunzi aikwidza minamato at the same time achikwidza zvipo. Imi moda kungoita minamato bedzi. Mwari aisaenda kuchechi muchindo. He was not Jewish, but ari kunzi Cornelius maitira ako kutaura chokwadi ndatotumwa because uri kushamisa ana gunmen vakawanda havaite zvaunoita izvi. Zvikanzi minyengetero nezvipo zvakwira zvarangarirwa nani? naMwari. Ndobva hanzi kudii? Zvikanzi iye akati tochidii? Ndobva audzwa zvaida kuitwa next. Zvikanzi zvinochituma varume Jopa uende kunodaidza anonzi Petro. Pakabva papiwa madescription acho kuti unomuwana sei. Petro uyu anogara nemumwe anonzi Simon musuku wematehwe, imba yake iri pakatarisana negungwa. Maona zviri kuitika panapa. Chii chatiri kuona panapa ndechekuti number 1, ngirozi yakauya kuna Cornelius yakazviziva kuti anonamata uye anopa zvipo. Yaizviziva, ndobva yaziva zita rake. Zviri kubatika? Kwete zita chete, ndobva yaziva kuti kuna anonzi Simon. Ndobva yanzi Simon uyu ari kuJopa. Zvikanzi in case ukarasika landlord vake vanonzi Simon. Kuri kwekuti kuna naSimon vakawanda vane dzimba, enda unotsvaga Simon the Tanner musuki wematehwe. Zvikanzi ukada kurasika tenderera uchitarisa dzimba dziya dzakatarisana negungwa dziri kubeach. Do you see how many things this angel aiziva? Saka kaziviro kakadaro kekuti ndikasangana nemichechi hatina umboonana kare, ndokuudza zita rako senemu yako nezita rababa wako nepaunogara nekuchikoro kwawakadzidza ndisina kwandambozviwana. Simba iroro ndopane mubvunzo wedu kuti isimba ripi rinoita zvinhu zvakadai? Simba iroro nderevatumwa, isimba rengirozi. Zviri kubatika kapa? We want to move tiende pamberi tuone kuti dzine mamwe masimba akadii. Takwenda kuna Luke chapter 1 pakuzvarwa kwaJesu. Nyaya yekuzvarwa kwaJesu, of course tineta kutotaura zvaMary. Saka Bible rinoti, and the angel said unto Mary, fear not, for ye have found favor with God, and behold, you shall conceive in your womb and bring forth a male child, and you will call him Jesus. That's verse 31. Verse 34, Luke 1:30. Then Mary said unto the angel, how shall this be, seeing I know not a man? Zvikanzi muri kutaura kuti ndichaita mwana, zvine zvafamba sei handisandambosangana nemurume? Then the angel responded, this was Gabriel, and the angel yaresponda yakabva yati kudii? The angel, when it responded, paakanga abvunza zvikanzi muri kuti ndichaita mwana, zvinofamba sei ini ndisandambosangana nemurume? So we want to read verse 35 now. It says, and behold, your cousin Elizabeth already has conceived, and now it is in the 6th month. Zvikanzi iwe uri kudhauta nyaya iri pachena, unoziva kuti cousin sister yako Elizabeth iye zvine izvi atone pamiri patone 6 months. Zvii zvandiri kuda panyaya. Maona here kuti ngirozi Gabriel paakauya aizviziva kuti Mary naElizabeth macousin sisters. Aiziva kuti macousin chii? Maona here kuti aitoziva kuti pamiri pakatakurwa pane 6 months. Saka ndopataita mubvunzo wekutanga kuti isimba ripi rinoita kunge rinofembera kudai roziva? Chii chinoitika kukaita munhu ari kugona kutaura zvinhu zvamusina kumbomupa information kumashure? Saka tapa answer tichiti simba iroro rinoitwa nevatumwa. Ngatifambei, toda kuti tiende pasame chapter ipapo. Panobva paenda Gabriel akuenda kuna Zakaria. Zakaria anga ari muprista waMwari. Saka hanzi dhei iroro ari mutempo akanonoka. But chakamunonotsa akaona mutumwa waMwari, iye ndokubva awirwa nekutya vari mutembo imomo. Zakaria akati kumutumwa iLuke 1:18, izvi zvamandiudza zvichagoitika sei, nekuti ndava mutana uye mukadzi wangu aguma kubereka? Luke 1:18. Verse 19, mutumwa akapindura akati kwaari, ndini Gabriel, ndinomira pamberi paMwari, ndatumwa kuti nditaure newe ndikuparidzire mashoko aya akanaka. Tarira uchanyarara usingagone kutaura kusvikira zuva rinoitika zvinhu izvi. You read this story. Hanzi chechi yazopera vanhu vakashandisa kuti
ko pasta vanonoka muchechi nhasi, ko pasta vanonoka, ko pasta chii chiri kunetsa pasta? Hanzi abuda kudai anga asatauri. Vanhu voshoti chii chaachiitika muchechi? Bhaibheri riri kuti, better version inenge ichiti anga asatauri. 1, 2, anga asanzwe. Saka vachiedza kutaura, iye ndobva akutopa sign, kwakutointerpreta nesign language. But what is fun if you read same chapter, kwainonopera kwachona, Luke 1 kunana verse 59 uchienda mberi, inonzi day rekutora birth certificate mwana azvarwa John the Baptist. Vanhu vakabva vaenda kwaregistrar vakuda kunyoresa zita remwana. Hama dzacho zvikanzi anofanira kupiwa zita rehama dzake. Mai vacho Elizabeth vakati aiwa anofanira kunzi John. Saka hama dzaisafara manje kuti anogonzi John sei, because hama dzinoida kuti mazita adzaiswe pavana manje. Saka hadzi vakabva kuti aiwa zvekutaura mai guru hazviite ndanabamunina, dai dzaimukoma vatiudze kuti anofanira kunzani. Saka kubvira day Zakaria raona ngirozi kusvikira pakutora birth certificate yemwana, aisataura, aisanzwa. Saka there was no way yavakadiscussa naElizabeth about zita remwana. Are you following, church? Ndobva adedzwa, ndobva aitirwa sign language vachibvunza kuti mwana tomupa zita rekuti kudii. Hanzi Zakaria ndobva aita nesign language kuti ndipei pekunyorera. Ndobva apiwa pekunyorera, ndobva anyora kuti John. Hanzi vanhu vakavhunduka. Hanzi achingopedza kunyora kuti John, muromo wakabva wasununguka. Ndobva atanga kutaura, ndobva atanga kunzwa. Chii chatiri kuda pa story? What exactly do we want? Toda kuburitsa pachena kuti same Gabriel akaenda kuna Mary, akaenda kuna John, ndiye akakonzera kuti John murume mukuru akazvarwa achitaura atadze kutaura. Ndiyo ngirozi yakakonzera kuti munhu ainzwa atadze kunzwa. But after some time, it is the same angel yakaita kuti urema hwembenge hwauya pana Zakaria hubve. Ndobva yaita futi kuti agone kutaura nekunzwa. Saka point yatinogona kubata yakakosha yekuti church takeaways yekuti mubate ndeyekuti ngirozi dzine simba rekuremadza. Uye dzine simba rekuti kuremadza kwadzakaita dzokubvisa. In this case dzakamuremadza for 9 months. Ndobva dzabvisa urema after 9 months. Saka ngirozi dzine simba rekuremadza even Mwari achazvarwa, dzogona kuzobvisa urema even ane 30 years. Simba iroro dzinaro. Ndiri kuona tiri kufamba tese. Saka manzwa Bhaibheri rati makaita munhu muduku zvishoma kunde vatumwa. Ndo zvinoita ngirozi. If you go to Genesis 19 verse 10, ngochani dzadzanetsa paSodoma. Dzedza kutoita zvekuratidzira muSodoma. Aiwa musatsikitsire, ndiri kutorevesa, tararai kuno. Muda kutsikitsira chi? Inzwai. MuSodoma ngochani dzadzanetsa. Genesis 19 verse 10 inoti vakasvika extend yekumacha. Kungoti vaiye zvino vanofamba vaine maplacards vachiratidzira kuti aiwa isusu ndo zvatiri. MuSodoma dzakatomacha kuenda kumba kwameya. Ndo zvinotaurika pavadzidzi veBhaibheri kuti Lot anga ane prominent position ari muSodoma. Ndobva dzasvika dzakutotanga kunoka pamba zvikanzi Lot, buritsa varume varimo moti vazive. Hanzi imba yenge yakombwa all sides. Vachidhimanda marights avo ngochani. Mwari akati no, izvo handingasiye zvichienderera. Saka chii chakaitika? Hanzi vanoka, Lot akada kubuda. Lot anga azvijaira, anga kutoona kunge normal life. Ameno kuti imi muri kuona kunge iri normal life here. Saka hanzi abuda ndobva avhara door. Kwauda unyepera kurizina kuti sorry vanhu vaMwari. You know what? Vanhu handinawo mumba wemaforeigners. Havatombozive lifestyle yedu, ndokumbiriso vanhu vaMwari. Ngatingobehave enough chete maforeigner please. Hanzi mumwe ndobva atodetsa zvikanzi vari kuramba here. Iye muchinda yengazi futi kuti iforeigner akatoya muno mezvino akutotitonga. Togona kumuvhotera mangwana chaya akabva position yaari. Ngaabve ipapo. Hanzi saka ngirozi dzaiteerera dziri mumba. Ndobva dzatoona kuti zvatafambira ndo proof. Because vangu vatoya kuzoona kuti ichokwadi here kuti mumastreets ese mutauni aya mazara ngochani. Hanzi pavakaona kuti zveshuwa ndo zviri kuitika, hanzi vakakweva Lot mumba. Ndobva vavhara door.
Pavakavhara dhoo, hanzi ngochani dzese dzaive panze vakaita upofu. They were struck with blindness. But munoona chakaipira chitema. Unoziva kuti ukarohwa neblindness yakadaro meseka. Kwandiri ndaexpecta kuti munhu aifanira kutsvanzvadzira achienda kumba kwake. But havana kuenda. Vari mapofu kudaro vachitsvanzvadzira dzimbaka. Vaitoramba, Loti tikapinda mumba imomoka. Loti tino. But point yatiri kuda church, I know you are following. Ndeyekuti angels, they have got capacity to cause blindness. Iri kuramba ichidzoka pakuti dzinoremadza, dzine simba iroro rekugona kuremadza. Saka hatirambe tichienda pamberi, time yedu iri kufamba, toda kuti tuone ukaenda Ezekiel 1 verse 14, they travel at lightning speed. Dzinozvita Matthew 28, tikaenda pana Matthew 28 verse 2 kusvika pa 3, not early in the morning when the Sabbath was passed, there was a mighty earthquake. Why? For the angel of the Lord descended and rolled the stone. Yenge yakavhara guva raJesu. Chii chakakonzera earthquake? Matthew 28 iri very clear inoti, for the angel of the Lord had descended. Meaning to say, an angel can cause an earthquake, an angel can cause a natural disaster. Are you following? Dzinogona kutora chimiro chevanhu. Hebrews 13 verse 1 inobva yati rudo ngarugare pakati pehama, nekuti vamwe vakati vachidaro vakagarisa vatumwa mudzimba vasingazive. It's a reference kunyaya yana Abraham, nyaya yana Manoa, kuti vaitofunga kuti kutaura nevanhu, yet they were angels. Kureva kuti ngirozi dzinogona kutora chimiro chemunhu. Are you following that? Let's move tuone zvimwe zvinoitika padziri. Maybe to buttress point yekuti dzinotora chimiro chevanhu. Jesu paakaenda kudenga, if you read Acts 1 verse 9 to 11, hanzi akavatungamirira on Mount Olives. Apa gomo ipapo akuonekana navo. Hanzi zvino akati vachataurirana naye. Tarira, akakwidzwa ndiKristu. Hanzi zvino vachitarisisa kudenga, vachiona iye achienda kudenga. Saka Kristu paanga ari kuenda, gore rewaiti rakasvika muKalvari area, it was a group of angels, many angels. Saka paanga ari kuenda, ivo vakaramba vachiti uyo. Wanikwe varume vese vari pagomo vangoti ndee. Kristu akati kana denga racho rinononakidza here. Hanzi akabva adispatcha 2 angels from that cloud dzanga dzakamukomberedza, akanzi varume dzokerai kuvakomanawo munovaudza kuti ini ndinodzoka. Saka unozonzwa pana mabasa 1 yakuti zvinotarira varume vaviri vamira nawo. In English inoti, for behold 2 men standing with them. In other words, ivo pavanga vakafokasa kuti uyo vakazombokaruka pakati pavo paita varume 2. Zvenzima varume veGarirea mabva maramba makati ndee kudaro. Kristu uyu wamaona achienda achadzoka saizvozvo. In other words, ingirozi dzakauya dziri muchimiro chemunhu. Pajeka kapa. Let's move forward. Moses on the burning bush. Inoti mutumwa waMwari akazviratidza, Exodus 3. Ari mumurazvo wemoto. Ngirozi dzinogona kutora chimiro of a flame of fire. If we read Hebrews 1 verse 7, inobva yati zvino nepamusoro pevatumwa anogona kuita kuti vatumwa vaite mhepo kana murazvo wemoto. Kureva kuti ngirozi inogona kutora chimiro chekuva a whirlwind kana a flaming fire. Dzinozviita izvozvo ngirozi. Even if you read Psalms 104 verse 4, inotaura kuti iye Mwari anoita vatumwa vake kuti vave mhepo kana murazvo wemoto. There is something very interesting if you read Daniel chapter 3. Daniel chapter 3 inotaura nezvechicheche. Ndo inotaura about the fiery furnace makakandwa vakomana aya. One thing chandinoda, if you read verse 28, vasina kutsva, Nebuchadnezzar ega ndiye akataura akati, blessed be the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Sei akadaro anobva apa reason ega oti, who has sent his angel and delivered them. Saka chii chakaita kuti vasatsve? Havana kusatsva nekuti vakaburitswa, no. Havana kutsva because pakatumwa ngirozi. Saka chii chakaitwa nengirozi chandiri kudapo?
It's not far-fetched, but bata point. Ngirozi dzine simba rekumanipulate temperature. Because hadzina kuaburitsa. Which means irimo ine zvayakaita temperature ikaderera. Why I like this verse? Ndakamboona pa screen pa television kumba kwangu. I was watching a certain worship service yaitwa with this man, mighty man. Saka pandaiwatcha the series episode yaita vanga vari mu church setup sezvatakaita izvi. Then akangotanga kungoti kuma congregants, do you want to see more power? Munoda kuona rimwe simba raMwari here? So the whole church was exclaiming and shouting, yeah! Zvikanzi, right. In the next 2 minutes, you will all be freezing. Freezing yekutonorwa. Saka vanhu vakafunga kuti fun. Iwe muchechi makachinja temperature kuona vanhu vakugweda kudai. Kusvikira vanhu vapleada naman of God zvikanzi takuwara nechando. Zvikanzi, do you want to see more? In the next 2 minutes, mese mune makubvisa mabhachi muchisweta. Hanzi muchechi, I was watching it pa television. Muchechi mukapisa vanhu kubuda dikita in 2 minutes kudai. Kusvikira vasarenda kuna man of God kuti aiwa simba iri taruwana. But as we are reading from Daniel 3, zviri kubuda pachena kuti behind munhu waMwari uya, simba raive kuseri rinoita zvinoshamisa izvozvo, isimba rinogonekwa nengirozi. There is an interesting story in the Bible. Numbers chapter 22 to 25. Pane nyaya yaBalaam na Balak. Balaam na Balak. Balak was the king. Balaam ndiye the prophet anga haiwa kuti uya ukande chitsinga kuvanhu veIsraeri. Mwari anga amurambidza. You know the story, akaita nhara achienda. You know this story. Ari munzira ari kuenda kudaro, zvinonzi ngirozi yakanomira pamberi. Dongi ndobva raona ngirozi ndobva ratsauka. Ndobva rirova too bad kuti ridzoke murodi. Ngirozi ndobva yanomira futi pamberi. Dongi ndobva raona kuti panapa paisina kwekutsauka. Because it was a straight place yekuti harina kwekumanyuvha nako. Saka hanzi dongi rakangonosqueeza richipinda panga pakamanikana kudaro, ndobva akwizwa rutivi rwesoro. Handobva aita hasha kurova dongi kuti what's happening? Rodi yakashama kudai. It was surprising kuna Balaam kuti dongi harisi kuona rodi iri pachena kudai. But dongi raiona mutumwa waMwari. Hanzi ngirozi yakazoenda the third time. Ndobva yanomira pekuti the donkey could not proceed. Saka dongi rasvika ndobva ranyatsona kuti hapana kwekuenda, hanzi rakarara pasi. Handobva aita hasha Balaam ndokurova too bad. Zvikanzi chii ichocho? Hanzi dongi rakashamisa muromo. Zvikanzi nai boss, pese patinosiita basa tichienda kuchigayo kana kunopiwa ma-inputs, ndo behavior yandinoita here. Zvikanzi shut up, dai ndandine banga ndakupedzisa manje. He was now enraged. Zvikanzi dai ndine banga ndakupedzisa manje. Hanzi Mwari akavhura maziso aBalaam, ndobva aona ngirozi ine banga. Sekunge Mwari ari kuti inini banga ndinaro ndokupedzisa here. No, handauziva ndanje. My points atoda kuti bate ndapi ndeyekuti an angel has got the capacity to be seen selectively. An angel has the capacity to be seen selectively or to be heard selectively. Kuti unotonzwa mwana achichema mbo kuti mama kani mama icho uneva daunditoravo, uneva rume daunditoravo, mama kani au. Imi mutoti kumwana iwe kwana iwe. Varume vapi vada kukutora dzikama iwe. Uti avo kani mama varume daunditora. Angels have the capacity to be seen selectively. Unotonzwa munhu mbachiti inzwa vatondidedzavo. Imimi vamwe vese musina chamunonzwa because dongi raiona iye asingaoni. Saka pazvinoitika, the reason that come let us reason together. Toda kuti tange taziva kuti from the scriptures zvinhu zviri kutivhundutsa kumaraini bhaibheri rinoti kuita kwengirozi. Let's move quickly. Kuita kwengirozi, conclude our chapter. Inyaya yaBalaam yatataura. Elijah kwaita drought, aifidwa nei? Nemakunguo. A raven roya nechingwa nenyama. A normal raven doesn't do that. A normal raven gungo rikatoona patsikwa chinhu murodhi rinenge richida kutodya iro. But these were angels akatora chimiro cheshiri kwakuisa chikafu kunani? Kuna Elijah.
Saka mchiona it's common these days, especially in our context here in sub-Sahara Africa, this lower region, kuti unonzwa munhu achinzi akarohwa nezvishiri. It's so common. Haisi shiri rinomo, hakuna chimuremwa chiri nomo chinorowa munhu obva aoma mitezo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Not only that, if we read the story yevakomana vakaseka Elisha, Elisha was bald-headed. Saka ive nemhanza, saka Elijah angaenda kudenga. Saka tufana twakaudzwa kunzi uyu ndiye akuita basa raitwa nani naElijah. Saka pavakamona achipfura maraini zvikanzi iwe nyamhanza iwe, ungakukwire kudenga uko zvakaita bhosi wako, ungakwire kudenga uko iwe. Ndinda kuita basa raElijah, kwira katoni. Hanzi akati nei Mwari, ko vana vanondisekere. Bhaibheri rinoti pakabuda mapere 2. But there is no way muri mumaraini bere rongo appear from anywhere. These were angels dzakatora chimiro chemhuka. Mapabata here pemapera. Hakuna bere rinomo rinonzi anogata bere. Harizi bere rekusika kwa Mwari. Ingirozi inotora chimiro chebere kuti zviite sezvakadaro. Elijah akutiza achitiza kuna Jezebel. Arara mudesert. That's 1 Kings chapter 19. Ari desperate. Hanzi ngirozi yakaendobva yamutsa zvikanzi muka. Zvikanzi muka udye. Yenge yamubhekera chingwa paine tini remvura. Angels can do everything that men can do. Papatone chingwa chabhekwa nengirozi. Saka imimi chechi nemimi mwari kuteerera our viewers, chiregai kuvhunduka mofuma mumba makabikwa sadza asi mimi makakiya madhoo nezuro. Amenoti mapindurikere. Ngirozi dzinobika, ngirozi dzinoita zvese zvinoitwa nemunhu. Saka iko zvino toda kuti tipedze chidzidzo chedu tatiri kupindura mubvunzo kuti isimba ripi rinoita zvinoshamisa zvakadai. Minduro taana here. Simba rinogona kuremadza, simba rinofembera, simba rinochinja temperature, simba rinogona kukonzera natural disaster, simba rinogona kuita kuti shiri youya nechikafu, simba rinogona kuita kuti bere rigadwe nemunhu, simba rinogona kuita kuti uzive ukama hwevanhu uchishopera. Simba iroro riri beyond kugona kwemunhu. Only angels can do that. Zviri kubatika guys. Saka let's conclude tingoona kuti tabate here nyaya yedu. Kunyangwe ngirozi dzine simba kudai tati dziri in 2 groups. Ukaverenga in 2 Kings chapter 2 from verse 11. Bible rinoisa pachena kuti Elijah anga akuenda ari kufamba naElisha. Zvikanzi kumbira chaunoda. Zvikanzi ukandiona ndichienda Mwari achakuitira. Zvikanzi zvinotarira vachataurirana kudaro vakrosa Jordan. Hanzi pakauya ngoro yemoto nemabhiza emoto. Those were angels. Zvabatika guys. Saka patataura zvengirozi tiri kutaura zvinogonekwa nengirozi dzaMwari nezvinogonekwa nengirozi dzaSatani. Saka as we are progressing series yedu Come Let Us Reason Together, toda kuzonyanyaona specifically dziya dzadedzerwa nazvakazarwa 12:12 ichinzi hokoyo iwe nyika nekuti mweya wakaipa wakadii. Tochiona kuti specifically ngirozi dzaSatani dzine masimba api. But chatoda kuti tize ndedzekuti kutodzingwa kudenga kuratidza kuti dzinokundwa, Mwari ane simba kudzikunda. The last story iri muBible yekuti muone zvimwe zvinogonekwa nengirozi iri kuna Acts chapter 12. Peter was in prison. James, the brother of John, had been beheaded enga adimburwa musoro. Saka Herod paakaona kuti vaJudha vafarira kuti ndadimburwa musoro, akabva asunga Peter. You can read from Acts 12 verse 8. Hanzi akarara anga ari under 4 soldiers. Akaiswa macheni. Jeri racho it was renge rakacherwa mukati medombo. Rine magedhi esimbi iron bars. But Bible rinoti mutumwa waMwari akakaruka apindamo. And apindamo akaonekwa naPeter chete. Magadhi anga akasungwa cheni dzichienda pana Peter havana kuona ngirozi. Ndobva ngirozi yatoti muka. Peter ndobva ada kumuka zvekumhanya zviya achifunga kuti ndi prison officer ndikutodedzwa kuti nditikodarira nyaya yangu. Zvikanzi no stead. Pfeka boots. Zvikanzi pfeka nguo yako. Ndobva apfeka nguo yake paya akutobuda. Hanzi vakutobuda aya magadhi anga akasungwa naye vakaramba vakasaluta kudai.
kunge pasina zviri kuitika. Why? Because ngirozi inogona kuchuza kuti ndoda kuonekwa nani. Dzine simba iro. Hanzi vakuenda gedhi rekutanga resimbi rakavhurika rega, ndobva vaenda rimwe rikavhurika rega, last gedhi ndobva ravhurika futi rega. Pointi yandoda kuti mubate ndeipi? Ndeyekuti ngirozi yakapinda sei kana pavaibuda magedhi anga akavharwa. Saka kureva kuti ngirozi pachadzo dzine simba rekupinda mudzimba dziri closed. Charazovhurikira gedhi because panapita munhu. Dai kuri kwekuti yenge yangu yaine meseji ichidzokera yega, yaibuda magedhi asina kuvhurika. Chaakuvhurikira ezvinezvi ari kuvhurika because panapita munhu. Otherwise payauya yega haidi makii inopinda. Saka ndauda kukubvunza imi, isimba ripi rinogona kuita kuti munhu apinde muguva? Otonotora nyama yemunhu ari muguva but guva risina kuvhurika. It's beyond human power. It's beyond human power. Zvinoitwa nesimba rengirozi chete. Saka we want to pray. But satanamata toda verenga Matthew 18 verse 10. Matthew 18 verse 10 inoti kudii? Matthew 18 verse 10 inoisa pachena kuti kunyangwe dzakaipa dziriko, munhu ega ega ane mutumwa anomuchengetedza. Vanhu wese Mwari anovapa ngirozi. Because imimi zviri fere kuti hondo yakatangira kudenga tisiko. Handitika? Hondo yatangira kudenga tisiko. Is it fair kuti payakurwiwa panyika Mwari ongotisiya? Aiwa adaro. Because ari kuziva kuti ava ari kushandisawo ngirozi, saka anopawo ngirozi kuvana vake. Saka ukaerenga Matthew 18 verse 10 manje inoisa pachena kuti chii chinoitwa naMwari. Inobva yati musazvidze mumwe wevana vaduku ava. Pane tuvana twatuchiuya pana Jesu. Zvikanzi nekuti ndinoti kwamuri, vatumwa vavo vanosiona chiso chababa vangu misi yose. Mainzwa here point? Vaida kunzi imi vanaibvai kani, imi vanaibvai vaiunganira pana Jesu. No. Vana ava vatori better than imimi. Vari better pakudii? Because they are angels. They behold the face of the Father every day. Zviri kurevei kuti ngirozi dzevana pavari kutamba paya every day dzinonoripota. Ndozvinotaura Malachi 3 verse 16. Dzinoenda dzichinorekodha. Even dzevanhu vakuru dzinonorekodha. But padziri kusiyana pataurwa naJesu ndepekuti dzese padzinoenda kunorekodha mumabhuku, dzevana dziri kuzoita time yekupfuura nepachigaro chababa. Dzenyu vanhu vakuru dziri kutya. Dziri kutyei? Ani mapaonaka? Ukaiverenga manje kuna 2 Peter 2 kubva paverse 2 kusvika pa4 inobva yati ngirozi hadzidi kuaccusa, because accuser of the brethren ndi Satan. Saka dzinoona zviri safe kungoenda nerekodi dzotora bhuku. That's my imagination. Dzorekodha kuti mufunge paanga akubva kubasa. Ndatombomuudza kuti zvinhu zviri kuramba zvichipopa pafoni pako dzima data, but apedzisira akuona vanhu vangu akashama pafoni pake vachiita bonde. Muri kuona here kuti ripoti yakadai inonetsa ukaenda pamberi pamudhara wonzi aswera sei nhasi? Because dzikaripota sezvazviri dzaakuita kunge dziri kuaccuse. Hani mapabataka? Saka dzevakuru dzinongonorekodha with terrible exactness. Dzobva dzati dzodzoka. Because hazvitaurike kune mukuru. But dzevana manje dzapedza kurekodha kudaro dzinotoonererwa, dzombonoti mvee pachigaro chamudhara, mvee dzichitenderera ipapo. Dzine dzichida kutodzibvunzwe kunzi Nikola ari sei, Natasha ari sei. Dzobva dzati ari right, mama wacho wangu wamusiya abuda kugedhi ega, saka kwakuine mota ingadai yatomutsika, ndazenda ndikamusevha. Yobva yanzi ko Johnson ari sei, unzi anga achitamba nevamwe but anga akutema vamwe nematombo. Ndobva abvanza handichatambe newe, akati sorry and azoapologiza. Mufunge bye ndakudzo. Dzinonakidzwa nekuenda pachigaro chababa. Why? Dzine ripoti yakanaka. I want to challenge you before we pray. Hadzizi shungu dzako here kuti guardian angel yako igonowo kumboregistawo pamberi pababa? Hazvina kunaka kuti dzingoenda nemarekodzi dzichinzvenga. Uri kuti Mwari ndipeiwo simba ndigonowo kumboita day rinoyo ripoti yakanaka kwamuri. Kuti ndodowo kuti mutumwa wangu afanane nevatumwa vevana vanouya every day vaine maripots akanaka.
Kana chiri chishuwo chako neshungu dzako, simba ririko rekukugonesa zvinhu zvakadaro. Ngatisimukei chechi yaMwari tive nenguva yekunamata. Mangwana we are continuing with our series, Come, Let Us Reason Together. May the Lord bless you. Baba vedu vari kudenga, toda kutendai. Tanga tiri kuedza kupindura mubvunzo wekuti tine zvakawanda zvatinoona panyika pano zvinoshamisa, anoita kunge mashiripiti. Tonetseka kuti munhu angazvigone sei. Taona mukudzidza Bhaibheri kuti zvinogonekwa kwega nevatumwa, nekuti ndo vane chimiro chinopfuura chevanhu. Pane patinoona urema huchiita kunge hwakonzerwa, hwoita kunge hwabviswa. Pane patinoona zvinoshamisa zvinobvira moto. Pane patinoona zvinoshamisa shiri dzichinzi dzarova vanhu. Pane zvinoshamisa munyika medu zvinotaurwa zvemapere. Pane kuprofita kunoshamisa kuri kuitika munyika yedu. Pamwe pacho tonetseka kuti simba iri nderipi? Isimba rengirozi. Patauda kuti muchitibatsira Mwari, zvadziri pamhando mbiri idzo ngirozi idzi, dzaSatani nedzaMwari. Ende panyika pari kunzi dzakatotumwa dzikadzingwa dzikauya pano, mweya yakaipa ngirozi dzaSatani. Are we safe, Jehovah? Are we safe on this planet? Tibatsirei kugona kuzopatsanura, tigone kunzvenga, because we are not alone on this planet. But kunyangwe ngirozi taona dzine simba rakadai, maite henyu matibatsira pakupedza chidzidzo ichi, kuti imimi nengirozi dzenyu mune simba rinopfuura Satani nevatumwa vake. Toda kutenda kuti pamataura nesu taona zvakafanira kuti tisimuke pamberi penyu. Tokumbirawo simba rekukunda zvakaipa Mwari. Tokumbirawo simba rekuti vatumwa vedu, our guardian angels, pavanotiona mazuva ese vachitichengeta, ngavagone kumboione ripoti yakanaka. Kamwe chete koga Mwari, ngirozi dzedu dzimboyowo pachigaro chenyu, mumbodzibvunzawo pamusoro peupenyu hwedu. Toda kutendai nezviri vana vaduku, varambai muchivakudza vachikutyai. Vatumwa vavo varambe vachiona chiso chenyu mazuva ese. Vakomborerei vanavo pakukura kwavo, muvadzirire kumano ese akaipa aSatani. Komborerai chechi yese, komborerai vese vengu vakateerera chidzidzo ichi. Muzita raJesu tinonamata, amen. Toda kutenda vana vaMwari nekuteerera kwakanaka kwataita nekunzwa shoko raMwari pamwe chete. Ndinoimba tose tine zvatadzidza mukati meshoko raMwari. Pane ino nguva tichadaidza our guest group ritipe last song as we close our program. Tinoimba, tinosanganazve mangwana. I may be on a trip, I may be on a ship, when I hear my final call. I may be on a plane, when I hear the trumpet sound. It really doesn't matter at all. I may be on a train, I may be on a plane, but no matter where I roam, on land or sea, protected I will be. I know I'll sail away home. I'll sail away home, sail away home. I'll leave this world behind. I'll sail away home, to heaven I will fly. Oh, I can hardly wait to step inside the gates, see Jesus on his throne. Someday by and by, in the twinkling of an eye, I know I'll sail away home. It may be night or noon, it may be very soon. He'll come like a thief in the night. He'll come with all his power. It could be any hour. It really doesn't matter at all. I'll sail away with ease, faster than any breeze, any astronaut you know. Someday
Jesus will appear. I know I'll sail away home. I'll sail away home. Sail away home. I'll leave this world behind. I'll sail away home. Sail away home. To heaven I will fly. Oh, I can hardly wait to step inside the gates, see Jesus on his throne. Someday by and by, in the twinkling of an eye, I know I'll sail away home. Oh, sail away home, sail away home. I'll leave this world behind. I'll sail away home, sail away home. To heaven I will fly. Oh, I can hardly wait to step inside the gates,